ngatifunge tikurama munguva yekuti nevafundisi vanototsotsa vanhu. Saka ukasanga nemwe munhu asinganamati, munhu akakuwadzwa, akavharwa napasta. Because vanhu ivavo vari wounded to a level yekuti ukaona atendeuka pane pashanda nyasha. Munhu akadirwa mari namufundisi, munhu akavharwa naprofeti, munhu akanyudzwa nechechi, anonetsa kupanidzira kuti uya kuna Mwari. Why? Because mind yake yakakuwara kuti ashande, azviite ipafaiti. Yet ari kutadza kunyatsobhalansisa kuti wakabirwa nemufundisi, asi mufundisi uri kwende Mwari ati kushanda nevanhu. So there are times yekuti tinoita overrule jaja kuti Mwari anoita minana, but mazuva edu aiwakana. Because ona iningi vaita zveminana vakazodai, avadai. Abuse iriko pamaspiritual gifts. But the truth of the matter, Mwari vatiri kuita chishamiso. Sometimes tinogona kurwanisa the style of the way of the strategy iri kushandiswa nehamwe pakooperate in the spiritual gifts. Wamwana na matira vanhu vachidai vachinowa vachipindi kuku vachidonha tirikuzviona madeliverance ministries tirikuzviona. So the challenge now, mweya mutsvene ariko anodeliver vanhu, but men and mind and anu make a choice yekudevelopa a style to do things. Kushumira tinoparidza Jesu mumwe chete, but hatiparidze zvakafanana. Tinoparidza mumwe chete nenzira dzakasiyana. That's style. Gospel harichinje ndiJesu. Urererwa pamuchinjikwa ufane kumuka kuti munhu aponeswe. The way to present the message is human style. So pamwe pacho we are offended in this style. Toita overrule zvinoitwa naMwari. Maitirwa zvaitwa nemunhu hatafarire. And amwe acho anoabhusa vanhu. But kuti tichigona kubalansisa kuti aiwa mweya mutsvene unoita zvinhu, unodhilivha vanhu. But kuti munhu azonzwi yatikugezese kuchechi haiiti. So chakaipa apa kugezeswa kwemunhu muchechi. But kudhilivhwa kwevanhu kuriko mweya mutsvene unozviita. Saka nekuda kwokuti kuna azviita nenzira isina kunaka, tinopedzisira tavenga mweya mutsvene anozviiti, tinodya. Yet iwewe shoko rinokuti I'll bless the work of your hands. Ukasafunga unokota vhesi yeshiri kuti hadzirime asi dzinodya, unofa. Chauinacho harisi dhimoni, hauna thinking. Chechi ndinzwei, Mwari mabasa ake achiri kutoita, but haite paasiri kugamuchirwa. Imi munoziva kuti magetsi hapisi kana kutonhora, but gadget yaunoconnecta at the end ndio inokupa result yacho. Kana paine fridge panototonhora, panjeta maisi pakaiswa hita tinotodikitira, but hazvina kuti magetsi ndo zvaari, anochinjwa nepaasvikira. Ndo zvakaita simba raMwari. Mwari anoita zvikuru kune vamwe, kwatiri anogonoita zvidiki. Kanhamo kwaitika dambudziko, you see a lot of people come, but there are pane vamwe vanhu vanongonzwa anasahwira, vanhu vagari vemumusha vakangoitawo vanongonzwa vanenge vari rejected so mumisha nekudii. But when it comes to my issues anenge iwayo pakaitika nhamo, they are the people wekuti vamwe vanopeta maoko vachitarisa vachiona zviri kuitwa, basa richitofamba svika munhu aradzikwa. At the end ndo paunozoona kuti musociety imwe neimwe mune chingwa chakaora, but chisiri kupiwa respect nokuti vanhu vari kuchiona neside rekuti chakaora. But chikanoonekwa naana Joshua, kuora ikoko kunova evidence inoita kuti rumwe rudzi rugone kurarama. Hama dzangu maGibeonites chakavapa kusurviva, chakavasiya vaine land yavo, vakasarwiswa, vakasaura vana vaIsraeri, inhau yekuti pane zvakaora zvakapreserva upenyu hwavo. Pane zvisina basa zvakava umboo hwakaita kuti vasarasikirwe noupenyu hwavo. So muupenyu there are times yekuti ukazvitarisa, maybe murelationship, murume anogona kuti akatarisa mudzimai wake, mudzimai akatarisa murume wake, obata musoro kuti nhai my way, munhu uyu zvakambofamba sei kuti tive tese.
zvakati azive, zvakati agone, kana kuti haana kufunda kusvika pandakasvika, kana kuti basa rake nderemanga. But you will find out kuti muchingwa chakaora munogona kubuda a quality of a father. Although ane a poor salary uchikompare neyako, but he is a father waunogona kushaya muhigher salary yaunofunza denda kuwana ane higher salary waigona kunoshaiwa musalary iyoyo a father figure, a right man to stand with you mu relationship. Saka ziva kuti chingwa yekuora hongu iripo nekuva fresh, but chimwe nechimwe chine a position nenguva nemukana wekuti zvimwe zvinhu zvishande zviendeke muupenyu. Kureva kuti hatifanirwe kunge tichitarisira chero munhu pasi. Let's learn to have respect kune munhu muupenyu. Munhu anokosha, angangodaro asina chaanokosha kwauri nhasi, but as long aripo, as long achirarama, maybe time will come yekuti uchaona kuti nyangwe ndandiri connected nevamwe vanhu vesa vari so educated, vane mari dzavo, vari vakazodii, but this men aplaya a role yava so important in life mangu yaisagona kuplayiwa naanyone wandaitarisira. Hakuna aitarisira kuti chingwa chatarasa kumabhinu chingangova chingwa chinogona kuzotishandira mangwana. Inzwai, tinodya chingwa kuti tirambe tiri vatano, tive vapenyu.